Chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Unomungwarira sei munhu? Vamwe vanoparidza zvinozipa, vamwe vanoparidza ari muzikemenzi zvitsvuku, rimwe zijena, akazeya ungati wavona Mwari. Kana asingatori muBhaibheri, usagamuchira. Vanhu vachainda kudenga vanogamuchira shoko raMwari, hariwedzegwi, haritapudzwi. Gamuchira riri dry. Kana uda kuti usarashika, bata shoko raMwari. Akakuparidzira iti inowanikwa panani? Ei, tipanani? Kwaivuye tinamate tisina bhutsu, kurura shangu wasviba. Iti ivhesani? Kana ukai vakapfeka nhumbi tsvuku nechena zvamakaita izvi, vamwe vanototi mweya yesvina. Mose mofanira kuchipfeka chena. Iti ivhesani? Inoti nguvo inoponesa. Chinoponesa ndiJesu nokutevera shoko rake. Ndoda kumbonamatira shamwari dzangu dzinoda simba rokunamata, kwete kunamata kumunhu. Unoziva kuti ndinogwadziwa zvikuru, variko vanhu vanotsigira machechi avo vachigona kutsigira shoko. Tsigira shoko, chechi haiponesi, chinoponesa ndiJesu neshoko rake. Kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba. Tarira uri pedo newe, muudze kuti haugari, nyangwe dei ndinoparidza handigari. Munhu wakazvagwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika, unobuda seruva ndokusvava, unotiza somumvuri, haagari. Mafiro edu akasiyana, vamwe vachafa nokugwara, vamwe vachafa nemaaccident, vamwe vachafa nemastroke. Kufa kufa, asi wakakomboregwa wafa agamuchira Jesu. Denga rinoti wavata. Vamwe vanongotarira vamwe kumeso, koi ndofunga kuti uyu muroyi, kangotarira umwe ndofunga imbavha. Vamwe vanotsaurana nemitupo, vogogushungo voga, vamhari voga, vaira shoko voga. Mwari haasi mutsauri wavanhu, unoda tose kuti tiwane upenyu husingaperi.